Ndozodawo kupawo advice kune vakamitiswa. Unoziva, unogona kumitiswa nevarume une zvinhu zvako. Haikona kuti kana wamitiswa une zvinhu zvako, kana wamitiswa une mari yako, oti, "Ina handidi zvekunetsana nevanhu, inini ndinozvichengetera mwana wangu." Haasi mwana wako. Aa, haazi mwana wako uri one. Ndosaka muchizoita BP kana mwana akura akuti, "Ndoda kuenda kuna baba vangu." Ndosaka muchizoita BP kana mwana akuti, "Ndotsvaga baba vangu." Mofunga kuti she is not thankful. Ndosaka muchizoita BP kana mwana akuti panapa pasi pamusha penyu, achinzi akugara nababa vake, motsamwa. Chii chinoita kuti mutsamwe? Munofunga kuti mwana kana azokura, it's now pay back time yezvaakaita. Munhu wese wese, kana uchinge wamitiswa, munhu amitisa munhu ngaachengete mwana wake. Do not exempt people from their obligations. Nyangwe une mari yakawanda, munhu ndaave neresponsibility yake. Saka zvako munhu wemurume akada kumitisa 10, ihomwe yake. Akada kumitisa 20, yahomwe yake. Chiri kuita kuti afambe achingomitisa all over, it is because you are not making him enjoy his the obligation. Munhu ngaachengete mwana wake. Zviya zvekuzoti izvo munhu anoenda oti izvo, "No, handisi kusenza mazuva ano." Hakuna munhu anomitisa oti, "Handisi kusenza." Hazvigoni. Ende uchiramba uchingomitisa kuti, "Handisi kusenza." Uri kusenza kaiwewe. Kungoti zvauri kusenza izvi, hausi kubhadharwa. Saka by the end of the day, iwewe kana wazoona kuti kune vana varida kuchengetwa, uchabhadhara. We need to make these young men responsible, kwete kuti izvo kune umwe munhu anofanirwa kuita responsible on behalf of someone. Munhu wese anofanirwa kuziva kuti ndikangoita zvakati, these are the consequences. Ndikangoita zvakati, these are the consequences. Ndikangoita zvakati, these are the consequences. People must not walk the road and refuse to be tired. Hazvigoni. Saka imimi, problem iri kuitika ndeyekuti izvo munenge, hatizivi kuti pamunenge muchienda kuchikoro munenge muchiwirirana kuti kudii. Munhu ngaanetswe kusvikira aita zvinhu zvaanofanirwa kuita. Ndoziva kuti muchafamba muchinditi handisi right, but ndiri right inini. Munhu ngaachengete product yezvinhu zvake.